Tichkat MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Tichkat MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkat MTV tinodzifambira. Ngatiiterere kuno toda mhuri yekwakachasu Matara wauye sare nomamwe wese mbonda iyi kunze tokudaidzai sare mhuri yekwamatara nemadzishe ari muno amwe wese ngatimbogare kunze tokudaidzai wekwamatara yeya mhuri yekwamatara madzishe ngasare hawo ari muno nevamwewo hawo vasina nyaya vanonge wangori waguteve wangasara vanamai wese apa muri wekwamatara here vamwe wese vachiri wekwamatara madzishe ndo vari kusara vamwe wese wekwamatara funga inyaya yemhuri pakati pemhuri yekwamatara kurisandini wauya wakamirire baba ndiani wauya wakamirira baba kwamatara taura henkis taura henkanogara ino matara tsamba ina achikotosa adzokere kotore mari yechimangaro, adzokere kotore zvinhu zvechimangaro zvaanga asiye kumba. Saka pane imwe mari ainayo yechimangaro, saka kwadzoka kotowe mbudzi. Скажи, ладно. Saka nyaya iyo inasupa sabuku demo. Saka ndakazondifona kuti nyaya iyo yakwamota kuma zvadaro ngatati zvisabuku tochizwanana sezvo muri munharaunda muno. Ndingati nini zvakandirwadza andimire pamambo Amatara taura izvinya taura izviri kutauriwa nawana wacho vari kuti mamuri kudieresa boka sataurira mambo sabvungu nezvaanoziya kuti nyaya yakuda mambo
imi taure zviri nyaya zviri kutauriwana nezvinodii. Tikati vana vakutaura zvakasiyana-siyana. Zvekuti zvokuti dai paiuye umwe anotaura zvokuti ini kuti tibate mazwi acho mashoma acho makambozwa wari kuti kana mii musine zvamakazwa mhuri yekwamatara ndoiyo pane wakambozwa here zvekutaurwa nawo pane ari pababa acho imimi mbogarai pasi saka zvokuwadzi vangoti shembezvinokataurive tikati awa havasi kuzive zvaitaura wana bcause havasati vangowawa ndo chekutanga chendingataura. Inini wana wachitaura vari kutaure mai mwana wakakudzira mai achiri apenyu ndoda kurara nemini zvaiita sekuru tavadaido isusu ndo aiti sekuru mwana wakaenda kokudzira ndauya ndoda kurara nemini zvaiita sekuru. Pamwe pacho ari kutaura baba kurwa wakaita mwana iye futi wakakudzira mai wakaenda kurwa futi baba ngeshamwe ichitataura zviri kubuda zvakadaro kozoende kuti zviro zvanga zvakambokorwe nhaka kubva zvasiyiwe zvinhu zvekwana mudangurundo kwakarohwa dzadzini. Mufi wacho urikutaura kuti makatemvima sei kuembera unditora imi kuende kunditsvete mumba mwana mai ini ndakarohwa. Then number 4 pane mukomana wakubuda munini wake isusu uri kubuda achiti ndakaurayiwa. Pozoite umwe futi munin'ina futi anga ari matwins uri kubuda futi saizvozvo. Ndo vanhu ari kuti iko papo handichatonderi ishenda zvakudayiwa wacho kudayiwapanero nomuda wacho ari pano ari panzama umasirezve panze ende kodora kuti waiti ndiri kurara nemunhu zvairopa mukuru ndiani kuti mungororo wangoma awo anisira unozi aro waide kurara nawo ndiani mbuya mai awo anotibara isusu mai anobara isusu namukoma ndo aende kotaura zviro izvi zviri kurara nemunhu zvairopa mukuru iye ari pane ani mbuya ine kurara nawo ari pane akafa atatofa saka pamuri kuti waikukudzira mbuya achibuda achikukudzira mbuya waikukudzire pai mumba mwawo achiri apenyu mbuya pakatangofa baba zvaane nguva zvakatomboitika nyaya yechikukudza nyaya yakaitika mai achiri apenyu isusu akatitaurira kuti ndo zvakaite chii mukororo wenyu ndikadotaurira mukoma yangu kuti hambai kwana sekuru totaura kuti nyaya ndo zvakaite mwana akachema akarambe kuti tisvike kwana sekuru. Saka muruti nyaya yakunetsa apa ndimbuya ari kuti mwana wenyu wakandishakira here ndo zviri kuitika here ari kutoti handibvipo nobva neropa imwe mukoma acho wakayopfimutora kuti zvatore mwana mai yanavo mwana waikuya handisi adinyepa utange kuiswa wanyaya ndozviri kundinetsa yainasikana mulini munana ene yeyapa chizvokutanga tauye mudare munhu isu zvatiri kuri kutema munhu ende hatiri kutaura manyimbo toti vanhu vataura shoko kana wakazvizwa wakazvizwa kana pasina ichinhu yakatenga wakatenge kutora hatinei nazvo kuti wakazwa ndakazwa asi handina chandakakuita finish pane kunyeka kuti handizozvizwa asi munhu wakataurira kuti ndakataurira uyu kuti handizozvizwa kunyeka
Imana ere nini. Umwe unozani. Uyo mukomana unozi genius. Uyo unozita nyara dzamusikana. Umukari kumana musikana. Atoro dzakasiyana siyana. Atoro dzakasiyana siyana. Tanyara dzawo unotaura sei? Tanyara dzawo ndio utauro ndakauraiwa. Pozobuda hanzvadzi yedu nhumbi dzakakoviwa buda ichitaura hanzvadzi yedu kuti ngadzidzoserwe mumba mwamai angu. Unoti anhu anozoungane pamba pamai angu azvisenzese nhumbi idzodzedzo uyezve mwakabvume kundiemberera kwenda ndakaroorwa kuti dzosere mumusha sei. Atorwa ndiani? Ndakatumiwa wanzwa anhu akumpoison nhatu ndakatumiwa munhu acho akatondura wakatonditumira mhewa ndakatomubona wanga akatobva ndepaside. Ndiani munhu wacho? Ndichamba. Chirambani? Nini Matara. Chiramba Matara munomuziya here? Ndiwaye? Saka maya muchiti Chiramba wakatuma nani kuuraya? Andaziva muna ndakatoshupika kuti akatondibvesa chindituka obva apedza obva andibata obva andisungirira kupenharonge obva andicheke machenda angu hapana chimwe akatongera machenda angu nemutombo basa obva aenda. Ainge anganakomanaye? Anga ari airi ndisati hava ndimoti handiani akomana dzidzai koti we're not playing here. Imini ndimani? ini ndinapo Abu? Abrahamu unomuziya here? Abrahamu wakafa sei? Akandooneke kuna Anatorondo ari kuzwa nga akasungirirwe mutere atoshata saka akangotorwa atoshata kuuye kuchengetwa kumushonga. Machenda aingabwero? Hapana wakazotarisa zimazvireri inangu ndandisipo ndakatozouye kumusha achizwa atokozwa asi zvaizi haana kutarisa ngokuti wanga ashata. Nawe kaende koitika pana mukoma akubuda chitaura nditi ndandisakati sare inonzi Israel Matara ndiri muninda weava varitua pakafa mukoma wachinzi wafa ava ndo wakauya neshoko racho nditika wauya neshoko nharaunda yese ikaungana zichinzi mukoma aonekwa akazvisungirira ndo mafiro akaita nditika then kubvapo akazoita ukoko akauya nemota kana ndisingakanganisi gore iroro imota yeMoonlight yakauya iri 1 aiwana mukoma techibva tanzi isusu munhu uyo haapindi mumbapo because watoshata kare watane honye echibva adaridzwa kunde kumakuwa paboard viewing akude kowigwa pakataurwa zeko Matara ndauye pano atarise munhu handiti but pakangovhurwe musoro badzi apa handitika ini ndakakwanisa kutarisa ndikaona chiso chekuti ndi mukoma angu zveshuwa ndakazviona asi mukoma akanga aparana usu hwawo hwese hwakanga hwaite break handiti akavhure madziso. Wailida apa kuti munhu wadai kana kuti chiwemuone kana kuti hazvichaiti ngewe Moonlight here kana kuti panewo kwaMatara waitaura kuti aiwa no apa ngatimire apa ngatidai ndiwo awo waitaura ndiwo wakanga wauya futi nemunhu. Right. Tabve ipapo munhu akawigwa handitika awigwa vanhu chibva waparara tichibva tatotange kuenda kuchikoro ndaidzidza apa ini panhare handitika tadzidza ko paende kuti koita mukoma vamwe wakarwara pakufa handitika kubva kwaita baba handiti ubva washaya then kubva pasara mai guru veavo mai veavo wana mukoma ndo wakasara uchindichengeta kudzimara ndikure handitika zvadaro tazopedza olevu tasimuke munhu taendawo kumaguta handiti ndakazozwe soko rakusvike munzeve dzangu kuzi iwe uri kuzviziva here kuti mwana wamukomana
Aaron wakagugudzira mai echitaura kuti mai ndoda kuite mukadzi. Ndikati iya zvakaitika rini ndikanzi zvinhu zvakaitika usiku. Handiti mai achiri apeni. Shoko iroro rikurutambira kwendakaita rakapinde munzee dzangu richibva nekusouth Africa kune hanzvadzi dziri South Africa. Asi vari muno mavana kunditaurira pa. Hanzvadzi dzangu vese nanambo. Hapana kanditaurira pa. Soko rikabva nekusouth Africa. Handiti ndikati no saka muri kufungei? Zikanzi isusu tichatozoti tikaende kumusha tozozwa iwo muridzi womwana kuti anosvambisa sei. Shoko randakakwanisa kutaura kuna tete wari South Africa ndakataura kuti inini ndaite mwana mudoko panhau iyi. Asi chandinoda kutaurirai mukati memhuri, mukati medzinza, mai iwo wawo akura 1 2 vanhuwo vachaungana. Handiti mwana akabvunzwa rikazi mwana wakabvuma akati ndizvo zvaipo. Handiti zvadaro ndikati no ini nana tete indaite mwana mudiki. Handiti ka vana mukoma nevamwe vana tete munofanira kuungana. Weukama todini toungana. Then kumusha kwakabva mai iwo kubara varuma vanofanira kudaidzwa. Handiti vana sekuru wouya woungana. Handiti ka vaungana ndiri kutaura inini ndiripo ndaite mwana mudiki. Munofanira kutsvage mombe. Ndikazwa munofanira kutsvage mombe. Handiti mombe nembudzi. Handiti kana pechidiwa iri mari motsvage mari yekuripira mai achiri apeni. Baba imwana okumbirire gerero, mai emwana okumbirire gerero, mwana wacho aripo okumbirire gerero kuna mai achiri apeni nekuti mangwana zvichati shupe. Handiti tete akati iwoni ndichataurira nyaya yobva yatsikwa yakadaro. Mumusha mwedu ndakandozwa kuti nyaya yakataurika asi baba emwana namai aitsika ichiona kunga nyaya yedambo. Handiti nhasi unoona ipe zvari. Chechitatu handiti nyaya yafamba ndakazoende kuzwa kuti kune vana aibudirwa mwana unonzi Tapuwa wamukoma. Ini ndakabvunza baini ndaingozwa nekuwo. Handiti mwana yena achibudirwa chiti zisingaiti mukoma ene mukadzi anonzi akafamba akagadzise zvinhu zvazvo chinetse pamwana. Handiti zvikati mwana paibudirwa hanzi waindonzara ukachitaura kuti inini baba ndichamutema ngedemo nekuti ndimuri kuziya zviri kuitike mumhuri. Murunzwa kufa kwevanhu baba imi muri kuzviziya ndimuri konzere chi matambudziko. Handiti right ndazvizwa inini ndobva ndaende kumbotsvaka baba kumukoma kusakupa. Handina kuona wanongongoro wezi kubasa. Saka nyaya inonga iripo inini nevaruma kuonana kwedu hatina tsikuonana bakunatsi kuti gejegeje kuti tiriwe mhuri imwe. Nenyaya yekuda kwezvinhu zvinonga zvichidini zvichibuda. Right zvadaro nyaya yoramba ichitika panhau pakazofa Tete Sara. Handiti ndakasvika inini Tete Sara wasati washaika hanzvadzi yavo varuma tongoti hanzvadzi yedu tete wedu asati ashaika akandifonera ini ari kumbo sekuru kubva sinzi makabve kunoku kumusha handisati ndambokuona ini sekuru ndokumbirawo muzouya mutori. Ndikati zvakanaka tete. Mangwana acho ndichifona ndakanzwa kuti tete wangu General Hospital. Ndichibva ndabve kubasa ndobva ndatoenda nemota kuna tete. Ndichisvika ndichiona tete tete chinyi ndikanzi sekuru itso dzangu inini hazvisi kudini baba hazvisi kunditira mushe. Handiti wewe mugara pana mai zikanzichi hapana natete akera tiri pano right zvadaro. Handiti ndavaona tete chinyi chiri kushupa imi kanzi sekuru itsvo dzangu dziri kudini dziri kurwadza hadzisi kuita natsosenza ndozvindataurwa nachiremba. Ndikati no zvakanaka tete mishonga mapuwa here kanzi ndapiwa. Ndikati no saka kana mapiwa kanzi chazoende kuona imamama. Ndikati tete ndozoende kuona imangwana. Handiti kuchiedza mangwana foni yakapinda kwendiri kanzi hanzvadzi yenyu yadini yashaika. Ndikati saka urombo wacho wakamira sei? Ndikanzi tiri kuzvigadzirisa. Tete uchibva wagadzirwa mapepo uchibva wadzike kuno kumusha kude kunochengeta. Ini ndichibva ndateera the following day. Handiti ndateera the following day ndakasvika parufu. Vanhu vazhinji ka pendakasvika parufuka washomawo kana tsondiziye kuti uyu ndizvo. Vazhinji waitete zvekubvunza kuti iwe unonga wakafanana
naizoma Matara ndiwani ndikati ndini. Handiti zvadaro uruko wakachengetwa vanhu vakaita zvavakaita pechibva pazoende kuti hanzadzi yedu yakanga isina mwana pamutanguro ana mukoma echibva atanga kuende koshupa nana bamborori echitaura kuti isusu tiri kude pfuma muno tiri kude munhu. Handiti ndichibva ndazodaidza mukoma ndikati mukoma chemuri kuponya chekushupire mhuri yepamutanguro chini makatadze kuteere pfuma hanzadzi yenyu ichiri mupenyu nhasi unowu hanzadzi yararapa anhu maotange kudaiso maotange kude pfuma nekuti pazoro remunhu makadii kuteera hanzadzi chiri kufamba muchishupe zvemuri kuita. Handiti itai zvekuti urongwa hufambe kana mechizoteere pfuma kumashure muzoteera chii urongwa hwapera. Urongwa hwakafambiswa hanzadzi yedu tikaende koiwiga hanzadzi chiwigwa anhu akadaidzira kuti nhumbi taakudzigowa ipopo inini ndakataura kuti inini panapa handisi kumire nhumbi kugoyiwa ndichibva ndatora mwana wangu nemudzimai wangu pandapinde muta bva ndarowe pasi ndarowe pasi ndichibva ndazodzoka mumusha ndichibva ndazozwa mukoma yachitaura kuti munin'ina pamutanguro pakabve cooler box rakaunzwe panapa richitaura hunzi cooler box iri pakagoyiwe zvinhu harina kudindiba harina kugoyiwa barakasara. Handiti ndika ndaikukumbirawo zveisraeri imbobate nyaya yabude uyu kuti ndine Abrahamu yatendedzwa ndione kumusunungura zvinenge Abrahamu vezorondo yaAbrahamu tizwe unobuda tikomerapo Israeli timbozwe yaAbrahamu yekufa kwayo mataure zvakanaka wanobuda wati ndini Abrahamu ndakafire kupenhalonga ndakatorwe machende angu ndikati ndiani chibvunza panapa zvikazi ndichamba ndizvo chiramba Matara akati ndopi akati ngeuyu mama akutsanangure kuti munhu wakauya akaikwa zveshuwa akazi avhurwi zvadaro mwana yatete zvinhu mama darike ikoko wabva kwaino imwe stage ndichaenda today Abrahamu iri kubude uyu uri kubudawo ona zvanga zvaakutoshata amukoma ikai zvadaro munhu awigwa handiti zvakazi ngaawigwe nezvinhu zvake hapana chiro chamukoma Abrahamu chakagoyiwa ndo yaifamba ichidini ichitaurika iyoyi. Handiti aya wakazvisunga ngaende nezviro zvake. Handiti zvapera izvo pechibva kwaende kuti mwana wawo iyeye wakutange kuti hiyo echitaura futi semwe zviri kutaura. Handiti ndechibva ndazotaura inini zvanyanya inini kwendirika ndaizwe zvekuzi uyo musamutaurira bauda because une musoro unopisa ende inini ndakataura ndikati nyaya iyoyo ikadzimara pinde munzeve dzangu ikafamba ichinzwa iyo tinotsitsane kumapindu. Ndadaro wanawa wakatanga kuita serious kudhara mande ndo pezvakaende kuita wesi zvaita wesi mukoma achibva andifonera echichema munin'ina kunobva kunomira musheba chinyi mukoma wanditsanangura ndikati no mukoma nhau iyoyo ndaona kuti wanatete wari mumusha vari kuita yekuti wakainzwa nyaya vari kutenesa kudai woivharire mugodobha waiseridi. Handiti haina kwairi kuendako imimi mukoma imi ndinowanawo nezera iyo imimi mukoma chibva ipamwepo papo endai kwashi masvike kwashe imimi taurai kuti munin'ina wangu uri kutotaura nemimi takai mataura nhau ikuite vanhu asi mapedza taurai kuti munin'ina uri kutotaura nemimi ndibhipire muripo ndofonai ndichitaura naisha wacho ndichikumbira zvendiri kukumbira. Mukoma vakaenda vakasvike pashi vakataure nhau yavo wataure nhau yavo mukoma wabva wandibhipira ndichibva ndataura naishe ndamutaura ndakataura kuti ishe ndaite mwana mudiki asi ndaikumbirawo shoko ramataurwa namukoma wangu iro handitika mhuri yemamatara ngaisagare padare penyumba imini chikumbiro chendiri kuisa indiri muzukuru marambiri chikumbiro chendiri kuisa sekuru kwemhuri mhuri yemamatara ngaisagare padare penyumba ngaisimuke inde kwamambo straight ifambire zvinhu zvishupe mumusha vana vavo vanonga vari kuenda kuchikoro asausi kuenda kuchikoro muri kutambudzire kova chiniko chemurikuita pane wari kubuda Abrahamu pane here zvimwe zvemunazvo zvemungape dare mwasvike mudare mwamambo Maranga
Taura henyu makasununguka. Uyu ndo umwe uri kubuda uri kuta yaya mbuya kai. Mbuya vaihuta here kana netemwe. Kukura nditi. Ndimunonyasa kuziya na Kukura nditi. Ndiwo anoti ndakakukudzirwa ngemukorore waaya Aroni. Echiti uyaitirare nemimi ndirare nemimi. Wanga akadhagwa here chii chaitika? Bambo mukuru yakufa murume wambuya akafe zvakanaka here? Dimani? Imi matatavhunze yambuya yanyakukudzirwa neAroni. Bambo mukuru yakambofa sei? Bambo mukuru baba Elizu. Baba Elizu akavhara. Akatovhara andori pambapo achimboendeswe kunarapi echindotsoka pamba ipopa. Saka uri kuzokungudzira wanga akadhakwa kana uchaizvini? Ndandisitoriwo pamba ndanditoriwo kwamutari uko ndakatoite zvekuuye kutsanangurirwa dai kuri kuti mai haana kunditsanangurire munzee dzangu ndaiti ngezvekunyeka. Mai akanditi ndichisvike pamba kubva ati mwanangu pamwe zvinozonetsa mangwana. Mwana wenyu wauye kundikukudzira echiti ndoda kurara nemarariro aita bambo mukuru neni ndozvendiri kuda. Ndaramba ndichitenderera timbobate imwe makazvizwa here ndo zvakaita mwana wenyu? Timbobate iye mwana wenyu iyi ikwana sekuri makazvizwa here imi? Ndandisina kumbozvizwa. Amuzvizwa ndo zvakaita mwana wenyu? Chizwai kuti mwana wenyu ari wakakukudzira mai chindorara nezvimi? Chitozvizwa ndandisina kumbozvizwa. Tochizwa. Zvamazvizwa munoti iti unopfuura itiende pane Abhurahamu. Munoti zvini ndandi kuti nyaya inoti kange kuti kumbozozwa ndokapinda kuna. Zvakamira sei? aiwa iye ane kumbozozwa paamatara. Mwana wenyu wakakukudzira mbuya kwakufa akatsama. Zvamakatozwa imini zvinoti uyu unotaura kuti mai akanditaurira ndozvaite mwana wenyu imini. Wachiramba kuyondinokera Aroni kundodorara nemini. Mbuya akupfuka akafa ngeshungu ndozvaakubuda apa. Izvo hazvidi kufamba besu. Munoti kudini? Ngodini yebwana sekuri? Kufamba tichafamba asi iyi maiswa zvinhu. Ora ndingatiende pane Abhurahamu. Ndaikumbira kumbonzwa kuti manzwire akaita uyu soko rekugumirwa kwamaenyi rakanzwikwa ndiuyu chete iri mumushamu, hapana umwe wakarizwa here? Inini ndakarizwa. Ndimani imi? Inini ndinowa Henry Kachaso wabembyo. Zita ndiani? Amos. Soko rino ndakarizwa kuti mwana mukomana wamukoma mukuru ndo zvaita kuna mbuya
asi wakabhabviswa pamba mwana iyeyo kuzi asasagarepo pa mbuya anga achapenyi papa mai anga achapenyi Ndi baba waibvisa. ababa ndio akabvisa mwana. Okay. Kuna ana atete hapana ere wakazwe soko rineri. Mazvitete makazvizwa ere? Masoko kundozwe kuti zvazi. Makazvizwa ere tsanangura zvakanaka musajamba jamba. Makazvizwa nyaya yakasvibwe muni. Mai akambomutaurira wewe. Naye akataura. Ndaona kuti mwangamba kutopapuka. Saka iyi nyaya yachangamire mugau. Inyaya yakazikwe mumusha mwamatara kuti ngemunhu wese iri pachena ndo zvakaita Aaron kukubudzira mbuya. Aaron ni mwana wauyu. Ngatozoone musecurity akusvika achiti zvazi munun'una wenyu wadi washaika asi zvaziwa pane aonemuona akasungirirwa pamazuva acho. Tingati zvakafanana kuti pamwe tingati iye wacho waitogarewa because mazuva acho wakati ndaugare ikweyo saka zvendakugare ikweyo ndinoyo ngenguva ndio matauriro akaita saka takachizo saka takazondoone musekiriti yarara ukuzizwa usanye baba wakatuma mhaka ukawana kuti ini ndinodzisangaona ani ndakasahamba asi handina kana muru wava zvise ndakazviona wakuti tume munhu wakuti acheki machenda usati ukuta kuti gwanyarara ndinotouya kuti bvakunyarara usina tomboziva zvinonetsa ngezvekuti iwe unokuwe mhosva ngari kubuda zvinhu zvakakona uyu ndiyo mwana wanhu uchinge vachenda munemboro zvese zvikaenda matara nyarara mukoti munhu uchapindura uchakona kuti ndichitaura uchindipindura saka anotitaurira andikiruzombo wakakwana kuti iwo haka wakazondo wakawesuka haunombo wakafanana newo haunehuzi awo ndiwo ari kutaura ndakaona uyu aina anhu tu akandisungirira pamunibata pamunicheka uyu ndio unotaura unopikisa here ini matauriro endiri kuita baba pakanga pasina mazuva acho saka baba pasina ndini ndanga ndisitoite zviro zvamatara soko ranzi tiri kuteerera shoko rinobuda pana nyamufa uri kutaura zvaakaitwa mubvunzo wonzi napresiding officer uri kupikisa here basi asi muning'ina wangu izwisisai zvakanaka hanzi muri kupikisa mazuva ari kubuda apa here ndiri kupikisa ngekuti handisi kuda handisi kuda ndakafane kuzvisungirira usina nditsvaga here unodai usina nditsvaga musina nditsvaga kuti ndakafane munodai musina nditsvaga here mudai musina nditsvaga here mudai musina nditsvaga pandanga ndakuenda kuti iwo uri kuti ndada kutarisa hangu uchitaura ndichiri kuone matauriro edu uchiti ndakazoone musecurity ondouya uchiti muning'ina wako wafa muning'ina kana wachizi bhodhi yanga yatodicombose yatove pastep yakashata munhu echizi akazvisungirira ndikati angaa mazuva mangani iwe waigare penharong here waigarepi waigare musakuba alright saka uyu unobuda unoti wakadini kunditsvaka kuzoti ndazvisungirira kana wakanga uri komukomo pindure zvabvunzoni unobuda kuti handitsvaki munhu ini vaifunga kuti pamwe munhu wafa haazivi zvaangaitiri haazvizwiva wakataura kuti munhu uyu wakataurirwa naamwe akanzi ngatifambire munhu wafa tonoti wafa nei akati chii wakati chii mubvunzei kuti wakati chii mubvunze kuti wakati chii mubvunze wakati chii pakanzi ngatifamba wakati chiiwo
ini ndakati takamona akasungirira vazi wakasungirira iwe ndozvakataura wakatatisanga akafa mumushamba ndozvakataura chakana akafa kudusira mumushamba ndozvakataura iwe aiwa kuendese koiganga kuti zvakazi wangazisungirira saka hapane kusvike mumushamba ngani ndo mataurirwe wakazvisungira ndakazvisungira makatitanga mafamba makatora handiyo bairi kutaurwa ngemufi hanzi pakataurewe ukama kuti tadini kumbotsvaka firo yehama hanzi wakapindure kuti hatitsvaki firo yemunhu wakazviuraya wakazvisunga hamuna zvitaura here ndangoti nyaya zvakadaoma tinotsvaka zvamakaramba sure ndozvitinotsvaka tozviswa kana zvizvisoba kudziva you are free kana zviritso you are free imwe yakaurwa ngei pane imwe yehembe azoke mumusha musikana kunga akaroorwa mutanguro ndeyechitatu yechipiri yacho iyo ikutokwe akaroorwa ngechitataunga akarohwa ndiani vakarohwa ndiani haruzi ndiani ndi aro mwana mwana uyoyo okudzira ambuya wakarowa sekuru ngechitataunga ngoma yarudairaruko pamusoro Zimbabwe mapurisa ari padhuze hamuna kuona mai adairaruko kunyika mbuya ane sanheti yero amutairere mana matatu uyaya pambuya hazi wauya wadzokere kotora iye waende kunyika mbuyawo mukomana utaurwa ngezvatorosi aro watokotore mbudzi ya uri panapo uri kuya mai manje tinaye pano pamusoro ikadaidza mai pane zvaadaira uya yapa chamanga muri kuisana nemashoko ari kuno auraidza maitaura muchipingisa mashoko tauraiti izvo zvamaitaura Nati kuti atinombozvizwaba ndo zvakaitika satambuzisa muri anini hanzvadzi yacho muri hanzvadzi hazi matsanangure kuti vari kude zvamatsanangura pakurohwa kurutawa uzi akarohwa sekuru ndobva kuti atinombozvizwaba ngekwamatara ese atizipa ini ndiri mukadzi wahenry kachaso anomboizwa regai tidzoke pane chirumare apa nyaya irikutaurwa apa yekurohwa pasekuru ngechitataunga makainzwa here kana kuti munoiziya here inini munzee dzangu yakasvika gore racho kuti zvakaitika munzee dzangu rakasvika asi yasvika munzee yakanzi ichapedzwa nababa acho namai nanatete pane umwe here wakainzwako ini ndakaitwa inini mudzimai wangu waigara pamba kunana mai tiringodai kuzwa ukazwa kuitire ndaidotsana pane umwe here wakainzwa
pamusoro wekuchangamire vakanza todawo mazita ndini nhingi nyaya ndakaizwa ndini nhingi nyaya ndakaizwa for record sake ndinokwaizwa matara ndinongo nyaya ndakaizwa mumwe ini ndinoitwa gomatara ini wa gomahara mwiti muri anama you want to one more heavy catches Mbaya mzungu mazorele, mzungu ngumisi shiro. Ini maya dini. Ini maya dini. Yo. Ini dawa. Wahini. Apo pamusoro ndandadedza mai ava kuti vanzwa kuti nyaya iri kutaurika apa arimo anhu ari mushamo akainzwa mazvizwa here mai Maya muchipisi kuti aita tinomboizwa mama buzwa here imwe mwake muri atizumboizwa mama buzwa here chaito kuti atizunguzvizwa musazobvunzwa chii kusai kuziva mogare kumatombo tauri mwana wekugugudzira mbuya tikati iyo tichazodzokorere kumashure but iyo ndeyana sekuriyo then yababa akarohwa ndo yakudaura iyo ndeyekuuraiwa kwaabhurahamu handiti kwakundida hanzi uruchemere nyama ini ndakafa nhango zvinoita were kuti ndakafa kuti uruchemere nyama munhu akafa makamuzvani kuno hemwe Waida kundiani? ndakati pababa wako vemsa ndichiti ndiri kuda chiramba obva handiti ibve pano ndakatanga kusvika vasina mba ndobva ndagara ana twafatiza obva ane mba ini ndobva ndagare padamba obva ndati oni ndiri kuda chiramba obva auya obva atondirumbirirwanisha munhu ndatirira ndakamira zikazi uruchemere pandaenda maya aide kurumbiririra ngapi zikazi uruchemere nyama ndiani waidaro waipindura maimutsa ngapi maimutsa ngapi ari pano soko ririkutaurwa kauna kuda kuti makandidzinga ndaoita mushanyemii ndiri kude nhemo yangu ndizvo here ndizvo here uyakimbomira henyu pamusoro yakabuda wakasvika pamushachinde unode chii akati ndauya panapa iwewe uri kuti isusu tiri kurwara uri kuti tiri ndakandoti ba akati ya wanatsausvika nhasi tode kudini tode kumamisa wazvizwa aine mapini twatodhisa ndatoite zvekudaidzwa kwabva ndati muri kuda kundirwa ndadini akati muri kutosweranyi kutode kuise waya isusu tiri kurwara musikatirapisi ngei iweyo ndiyo muroi wacho mwazvizwa akati ndirode machenda angu ndikati uri kuti ndirode machenda angu pazvipi kuti uri abhu chaiye wazwa kana akauraiwa munhu akabatwa madziso kudai munhu unoziya kuti ndakauraya ndingano kuti uri abhu muri bana abhu chaiwo natsai kubuda muchititaure nhorondo mafire enyu
Mwazwa. Akati ndakaura ndikati ndiani? Akati handimuzi. Ndikati hakuna munhu usikazivi mhando yake. Kana kacheche kari kubviswa kanozoti mai makandibvisa. Mwazwa. Kwabva zvachiite burusi. Kubambapo zvikaite noise. Uye bamba penyu. Kutoona akaziva. Uyu wacho waiuye bamba penyu waitiri kweli bamba bani. Ndakasvika apa chiri ndikwerekaonita zvaro. Aikona muri chiri katiri. Aiwa ndiri kuuye baro. Aiwa. Ndataka bamba penyu waitiri kweli bamba bani. Pachiramba zviwadawo. Pachiramba. Yes. Nomuti aya. Chikati zuro anga ari pano. Hamusi kuuya pano. Kutaura nani? Aiwa mirai nditsanangure. Handima nditi tsanangura here. Inini ndiye ndakatozwi iri ganyama yake uyo ati taso iri ganyama yacho azi kutoya bani mai mwana wonini irye nyama pamusoro wanobuda uya zvaitika izvozvi zvimwendirina nzura yemvunzo mbuya vana zvavakatauya pamusha penyu manzwi amashoko mukaanzwa makaudzana Madini mbuya. Awa akamanike usuri awo akamanike sei ngere zvakanaka Tambara makumbo. Musaturekidza futi. Aya, muroora wakauya achiti ndakatomuona obva ngekwatete mukunda wakachasu. Wakati ndauya pano ana auya pamba ana aba munhapu mukomana nemusikana. Musikana wasvika kwakubva awe pasi kwakurara kwakuti baba acho kwabva asvika namai nini acho namai acho mai emusikana wapana ba ati nyama iyo chirya kurara pano achizwa nekurara afa chisara uchirye nyama. Ndikati ndaite nyama ngokuti ndadini. Akati ndiwe muroyi unoziya zvese. Ndo mazwi akanditaurira. Ariyo ayakakutaurira kuti ayo azodona baba noti nyama chirya akambosvika ichitinyi. Pamusoro ndikuona sokuti mbuya ari kutaura zvakazoenda zvichitaura mai avo zvakanga zvataurwa ngeava vakaenda nevana hazvina kusetwa naavo. Ini ndaite kuti nditi ndimbobvunza ivo mai avo akaenderwa nevana kuti vazosimuke kunanga mbuya avo hapana mwanhu wechirume ere musha mwamatara ari mushamo. Ndakatonaka idi kuna anabva munokwa baba munina wane mishele asati saka ndaide kunanga pe ndokwandakatoti ndokurinyora ndikafamba neusiku ndaiti vezvozvezvo. Ini mwazozvizwawo makaaminoiya ndazvizwa inini ndakati muroora wanatauye kutaura nyaya yako ngati chisimuka tiende
Tasumuka ndakati hatisi kuzonange kwende kumba ngoti zvasara zvichiitikeyo hatizvizi. Nditaura chokwadi zvandakaita. Zvasara zvichiitike kumba hatizvizi. Ngatiende ngepashebe mhiwa paRichard panogara babake. Takaenda ngepo svika mai Mutsaka tsanangura nyaya yawo. Nyaya ndaitirwa kudai unani chandakapandapo dzemuroora. Pabva apanda muroora. Tazosumukapo akazendai kumba tozokudaidzai Chiramba auya. Sondo ndonyaya. Chiendai kumba takasumuka tikaenda nemuroora komuperekedza tikamusvitse pamba pake. Muroora chipinde mumba urare sita kudzoka kumba kwedu. Kobva tadzokera ndine mukororo wangu nemukunda. Uyu Abraham wakambofa uyu ane makore mangani? Abraham wakafa gore ripi? Apeno hawo? 2016 uyo mudoko uyo kana uyo wanga ane makore mangani? Wakabangwa gore ripi? Munguru. Nge uma 2006. Ore, ane 10 years. 10 years. Ndokufa kwakaita Abraham. Namuonere kuti ungaitele zvekutaure nhoroondo zvemumusoro make kuti Abraham wakafa upenharo nga chichi pa 10 years. Murubaona here ipo baba. Tangatabe kuti imi mamatara mabvunga ndichangamire kuti kufa kwaAbraham mati ndakandozodaidzwa taakumbodzoke panyaya yekufa kwaAbraham yekurohwa kwababa kana akatorohwa zvazi zvakatozikanwa ende zvakatooneka ndo zvambobvunzwa uyu akati anosoko rakasvika kwendiri kuti baba akati akarohwa ngeshamu pane kuti mai akakukudziwa baba akarohwa ngeshamu taapa nekufa kwaAbraham imi mamuri kutsanangura kuti munin'ina ndakandodaidzwa kuzi munin'ina wafa mazouya naye makadini pabody free plus musati maenemberi uyu unobuda wacho uri kuti makadini kundichaka kuti ndazvisunga ngei makadini ipapapo imini ngei nyaya inoitika manje ngekuti isusu chechi manje zvavisikatobvumirwi kuti umbozwe kuti zvakamira sei chechi yepostori. Chechi yepostori haina here kunozipa kuchechi kwepostori? Anda postori muri apostori were kuchechi hazvibvunzwi here? Azozi hanzi munhu wakafa achava pamusoro imbodaira wangu ndandiri pachechipo kuti mutemo wechechi yepostori yaJohani inotsvage munhu achiri kurwara akanga afa aichatsvagi kuti chakauraya munhu chii. Munhu anoroiwa izvizvi munoroya mapakwanguroyi munozi munorowa munozi munoroya penyiri kana akafa kutire mutemo wechechi yaJohani kuti munhu akapakozi iwo unoroyi unorowa aripo here kana akafa anotorwa izvo mbwendina mbuya unoroya penyu ochizofa asi akanga afa postori yaJohani munhu akanga afa inotsvage dambudziko munhu achiri kurwara kuti chinhu chakonzeresa kuite mbuya manizo isusu tokubirwa ndivo kuti vanhu wane nharo dzavo timba vendese kunapo anobviva tiimana echibatwa zeyayezvioni abatwa kuti wakazviti musatitaure besova isu tane nguva yakareba tichizive Johani kusvikira kuna Ebheri kusvikira pana Noa zvese matara ekutsvake munhu wakashata atotobvisawo ikweyo kuti endai kwamambo moripa kuripe zvamakaita andizviraro ndizvozvo hamusambohwanda John ande musambohwanda paendai moripe zvamakaita mutozomozouyo uno tomusunuka musati matimbati musunuki iyo chichizveneitezvo. Alright, nhasi uno Abrahamu uri kubuda achiti wakaurawa ndimwi handizozvisungirira ba tochidini akapedza kaya kuti Uchifamba. ndatifamba
Ya baba inotimumusha ya baba mwana ngekumuza andiye oyelo buzoyene wauya Aaron uya watata kamili buzoyene iri yauya hanzi yauya mbudzi changamiro ari kubvunza kuti iripi sepa zitowa yauya akasaka nemubvunzo Aaron ndabve kubvunzo yake yakanangana naye azvikubhuirika pane nyau yataurika munomu inodeigwini inoti wakaende kuna mbuya uchitaura ndiri kurara nemimi zvaita bambo mukuru ndozvindiruta nemimi unozviziva wei nomuchangamirire vakanga vakataurika basi nyaya yakanga yakambotaurwa ndatita takatoitaura pakatorina kushaya kwakaita mbuya zvataurika waiwe Aaron unozviziva here hongu kwete toenda mberi anozviziva but zvizotaura kuti bambo mukuru haana kutaura izvezvo asi tirikurara nambuya vakataurako mazino ndakabudisa but andikakuita yapera asaona zvawakaita nawo yemushamu yemushamu uchapura sekuru ndangwasha ona pane zvakaita ndiye ronozvawakashapura kutotaura zita zvakaitika munochitaura zvakaitika kuti ndati kutembere kumunda musoro kuya saka mbuya anga ari mbuya ari kugara nabambo mukuru asati ashaya bambo mukuru obva adi kobva uyo urutembere chi utemere miti apa usatema apa pa kati ahora ndazwa ndosusa wapushi kati ndazidima unosusa mama anga aende pakutari mbuya obva ashuya manje kwavhune chi kwachitanga unetsana mbuya nani nabambo mukuru aya pachawo arayo madaro ngeiko mwana se mwana adi ndindamutuma uri kusekati ndairima nambuya muchi kati iri pachitanga yai nambuya uno ndaitorima nawo aine muhombo yawo tikima muhombo yawo vhingire iko mwana ndindamutuma kuti aende kodini kusekati kwaya kwachitanga yawo siya yateni mbuya ndopa uchivhune mishambo audede noizi mishambo yakazodini yavhunwa ndi mbuya amero zokurumbirana kwanga kuchayana shambo yakazoiswe ndizidzipe yavhune hapana zvakazoitwa neshambo anozimbura sekuru zvafamba kana sekuru akazorowa shambo mbuya akazorowa sekuru ngeshambo achisapote iwewe kana achiteere mumashure memashoko ako ndosaka sekuru ako kuti vakandirowa ngei ngeshambo iyo ndowanga uri pasenda penyaya mbuya wavhune shambo kuti iwe uri kuti handisi kurowawo sekuru direct asi soko raiteera mbuya ngerekudzidzwa kwako iwowe ndisekuru uchidini uchitema mbuya kwavhune shambo ungaparamba hako pekuti shambo handisi kuzorowa direct asi kana ari mbuya akazorowa iwo uri wemukonzeri wenyaya ndopangaitanga pane nyaya ikupa musoro kuwedzera ipopo nani chidoundofananidzira kuti semasvikire awakaita kana kuti maitikire akaite nyaya iyi totora sekuti iwo waenda waakurandudzira mbuya nasekuru aita dzakawa wochidzedzereka wachiende kuna sekuru sekuru obva adonha aiti ndawiswa ndiyani ndiri kupasa mufananidzo kuti tomboti maitikire azvakaita wobva wadzedzereka wachiende kuna sekuru sekuru owe pasi aizoti ndawiswa ndiyani ndo mabudiriro zvakuita ngoti nyaya yawakanga ichitoteme masanzo yangoti shambo yakapepa masanzo wakatema
Chakatumizana kuti totore kuti yanyaya. Awantu kudaiti vanotove muzwa. Kushamurunzwa. Sio mbuya anenge akarwa mushongi kushamurunzwa. Kuti simba ravaimboita murume wavo ndimushamu mwadzidzire mwana iwo kazvizwa kuti mwadzidzire mwana imi kuti asateme miti chinoso zvigade hapana varambiri vanhu hapana. Iwo soko rako iwo mbuya nasekuru ari kumitsana wakandoramba wakanyararo kudai pane zvawakataura here? Ndina zvomabvira kataura. Hauzoti sekuru musadaro vamwashasha? Waiti mbuya musadaro andoiti sekuru mwandirambidzire? Nyaya yetumuonera taita pataura changamirapa iwo wakaende koti tsamirana nambuya sekuru echishaishirwa ndosaka akuti shamu yakubude kuti shamu ndiwe. Saka pane yekuti wakakugudzira mbuya waiti hayo ndakapa nezvandakazoita vasindakakugudzira woti mbuya ariwo futi wakakugudzira mabatane kumwe manje koshaishira sekuru dzanyaya mbiri yasekuru nambuya. Kana weibva pawakataurira asi wazvibvuma kuti ndakazviita saka inyaya mbiri idzi dziripo mwazvizwa here babacho? Pamusoro changamira ndakubvunza mumunhu kuti mumhuri yako wari shoko rekuti aroni akamborova sekuru nechitataunga rakazika munzeve dzavo zvibude pachena kuti ava vanawo matauro ari kuita nekudai miromo vari kuita uri kukuona here kuti hava kubuda chaizvo chaizvo somufi zvaanga ari achitaura masoko iwo pane zvori kurambirana nazvo here pakuda kwevanawo masoko avo? Uchanga kutenda bati yaide ngova vambodango mveni pakuona naso kuti zviri kubva papi pezvipachaipisha. Right, pakana muno mudari dare riri kutaura dare rikati iwo wabatwa iro kudare unozoite sakundi wataura kuti ndopatinotangira kufamba pana si hainyaya yatobude pachena chitataunga icho wakanga wachitemebe pamuchidepa kwandi mamutumuda mabamuna kushai paitemwe zvitataunga arambangarori mamiti naitema asi wamboti mbuya wakabva nomushana auaaaibatsire achifana kubatsirana nakutifambe zvakanakaparipo Zangamira ngapedza kuti anhu angafambiswe kubaziroka pane dzinode kufamba iyi yechitataunga iwazvitaurira ishe inotanga ngekutanga ine ana avo tati iyi tinode kufamba tichizive kuti iyi wakashaishira mbuya wazvitaura masoko ake akateera mumashure mambuya wakashaishira chani sekuru todzoke panyaya yemufi ndoyazigetimbo serikupedzenguwa mukadzi wemunhu tichimbosiyo kuti ndimbuya kuti munhu akandida kurara naiwowe ari mukadzi wemunhu nyaya yacho ngeyai unonge ari handi nyaya yemuridzi wemukadzi muridzi wemukadzi ndiye unonge ari responsible ngekuti ndiye runyengerwe mukadzi saka sekuru ndiwo wana wenhau yambuya yevakati kuti kunyenga iwo ari sekuru nhasi ndiani apa abvuma ndada kutendebera ari sekuru nhasi ndiani apa zvapira ari hapana iwe waibvuma tinoda sekuru ane mupundo wakashaishirwa uri kuda ichi ndakashaishirwa then iyi yekuti kushaishira sekuru manje yemumusha hapeno kuti kwakutozwe kuna anobuda kuti kana akukuripirai munoti kudini ndiani wacho unopuhwe muripo pakati pemusha wakwana matara zvakandofanana neyaAbhurahamu apa pakude kufamba baba ndo anoripirwa sare kuita baba yamama akutsanangura yatete nyakaroro pamutanguro yanga iri kubuda sei wakaikirwa mutanguro wacho nhumbi dzacho makaparadzira ikweyo
yakapara pakutanga kubva asara nedzimwe dzaakazounganidza kuti anhu aikwamatara kuti dziri kuda kuparadzwa futi ikoyo futi kubva ati emberai muende nemunhu wenyu. waimbozi endai nemunhu wenyu wanga auraiwa hapeno kuti wanga auraiwa asi ndo zvakaitika paine madzisi anga aripo echiti ikwamatara emberai kuti munhu wenyu asi mutomuende naye. pamusoro ndibobvunza ikoko havaizozi vekwamutambuno kuti vati emberai muchienda nemunhu wenyu pfuma iye yakambonga ichitenderedza apa yanga yazobviswa yanga yabviswa pfuma apa nezvinhu zvanga zvaparadzwa zvasara ikoko. anga ane makore manganari musha mamutambuno akarohwa tisati tatombona. ngazvisembe kudai ite zvekurara kurara ite zvekurara ingasarwara basi ari kudini kuramba varume ririmi zvinoite munhu akurume ririmi apa zvinoite munhu akufa zviyazvi nawe irikufamba izi ngatichiti bataibatetacho aya ari kutyaya musatya handi kutya kwegava amanikidzwe kuziya mubata agara ane saigira havasi kutya. Tinokumbira vanobuda muzorodze homwe nyaya irikugadziriswa. Muzorodze homwe dzinobuda idzi tibatsirane tifambe murunyararo tiite chinhu chimwe. manje vanheiwa matara kuti tipiri nyaya iyi zvakanaka musha munye mwakarire kushata ya hino ngatisvikire kuti munofamba matii mairi munofamba amufambe mwezi muziva inosaidza anhu anofamba iwo asadzawo vanhu anofamba kuenda chitongo mupurisa pano kuenda muende kuzwa nokuti musu tichatozwa mou unani kude zvakanaka ya anokwanisa kuona chekuti zvakati ndobasa kugadzirisa misha kuti mishekere zvakanaka sezvenyu mamusikakwanisa kuti kumboona musikakwanisa kuona padhuze nepadhuze ngekuti zvenyu yakaigadzirwa zvino munosipade mari pamunode $100 inosanidare muno $100 kuti mwati awarino anobvise zvizvi awarino anobvise zvizvi iwe ndi $100 ndizvo zvitinoda basi tozvizvi munofamba mafambei ndimutauri mufamba so munoenda makadaizvo endodaizvo munotozobvunzwa mwamberiyo zvinobvunzwa mwamberiyo chini zobvunzwa muzvizwa zvezvazvo apa pana chirima apa pana chirima apa pana chirima mazviswairei dzemombe dzinopfuura hazvishamisa mazviswairei mazviswairei ino tinozvo zvadaizvo zvikasike zvaitika
mari dziripo ere? Mari tinotsvaka. Ko inoti mari dziripo ere? We, toronge musoko ende ere kana musoko ende mari? Taiti kuti tichiite kuenda mari tinotsvaka hati. Hatiri kuenda kwauzotsvake mari. Totanga kuti mari yacho tokavaro isina mafutira mufungidziro kuti munganga maredi zvarini mukasikire nyaya muzukuru wacho budai nanasekuru maupangana mutipe nguva yemunenge mazore rangona budai nanasekuru budai chibatsirai avo wacho mubude nawo tidaidzirewo zvewanhu wekumaponde skulu amudzingwa ndokumaponde. Discuss TV.